Welcome to Hopewell TV. We are back again with the latest gossip. Hopewell Diss our #1 journalist nevazukuru vambuya neanda vodedzera kutengerai vabereki venyu zvekudya because yenezvi vatengerwa chicken ini vakutengesa Zimbabwe nekuti havasati vambodya zvinonaka. See full video yanzi kana vakudzokera kumba vakukwidzwa pamusoro pemabhazi kuti ange achabheuka apa nzira iri dangerous haina kugadzirwa. See full video. Vapedza izvezvo vakuenda kumba manje. Kana ndimiyo ndo Zimbabwe yatinoda here yekuti vanhu vanofamba ari mapiriya avanzara ona. I'm sure guys mazvionera omega vanhu vari pamusoro pebhazi vari kubva kurali yeZanup zvinonyadzisa. Zanu zviri kunze riri kutora vanhu ichivabvisa kunzvimbo dziri kure youya yavatengera zvinhu zvinonaka. After that vakwidza mabhazi apa musakanganwa kuti nzira yacho haina kunaka yavari kufambira apa vanhu vari pamusoro pemabhazi. Ndonyanga tavainayo guys, ndozvatsamwira Daddy Hopewell. Please don't forget to subscribe. Nevazukuru vambuya nehanda vana